So we are live on our Facebook page, Capital 100.4 FM, Harare, South Peter. It is Recovery Monday Morning Motivation with Evangelist Trimon Paringa. Evangelist, good morning and welcome to Capital. Good morning, Gomatinashe. How are you, Zimbabwe? God bless you. It's all about failure. Yes. Accepting it, handling it, and then learning about it. Take us through, as always. Thank you so much. Yeah, now we failure, we are good teaching chinoitika, kukundikana, kukundwa, kudona, kuriko. But challenge ilipo ndeye kuti tine pressure. Yakuti kana wadona, udi kubvuma kuti wadona. Kana wadona, unofungidzira kuti pamwe ndichasimuka, saka you try to fake a lot of things. Ndakaona generation yedu vane kamwe statement kekuti anzi fake it until you make it, which is a very dangerous statement. Because pane paunogona kufeka zvinhu pauri suppose kungomira mureality wana vanhu vanokusimudza nekukubatsira. I remember one day takamboenda kuchurch conference. So one of my fellow pastors ndokubva anokumbira laptop. Azwai kuti ukaparidza uneka laptop ndange unyatsorova so. Akumbira laptop anoparidza. So the guest akauya anga atone mind yekuti aya kuzodonata laptop to one of the pastors. Saka akabva painini mwangu haana kupiwa. Saka yakazodetsa kuti koma pa you say we juniors kanzaya ndakaona mimi munayo. Yeta unoziva kuti shasha yanga tonokumbira laptop kuti angobvisa. So when you try to fake things you lose a lot in life because the reality gamuchira kudona kuriko. Bible rangu Proverbs 24:16 notes a righteous man falls 7 times but rise again. Kureva kuti kudona kuriko ende kuzosimuka futi kuriko. So kana wadona it's not the end of the world. Kukundwa kukundikana kuriko but kugona kuzviaccepta kungobvuma so kuti apa zvaramba apa zvisikuita apa ndakundikana guys. Why? Nekuda kwokuti ukasagona kuzvitambira kuti ndakundikana unogona kusafa depression yekutopedzisira kuenda mumadrugs nechi. Why? Because hausi kuzvibvuma kuti ndadona. Dzimwe nguva chinotafika ndechikuti hatina marole models vari kumusoro vanotipa maybe enhoroondo yavo komabviro avakaita kwavakabva kusvika kwavakasvika. Tinofunga kuti vanongotanga vakadaro zvikangotanga kungofaya zvakadaro. Yeti vanhu vanoviga tuhistory twavo kudona kwavo nekudii. Izvozvo zvinoaffecta generation iripo nekuda kuti vanofunga kuti zvinongotanga zviri right. Pane kukundikana kuripo mulife. Pane kutoita chinhu chekuti unotonzi iwe hauna kwaunoenda hapana kwaunosvika yeti wana vanokubatsira kana kuti womira nevanhu. Because when you open up chaizvo vanhu vanogona kumira newe zvakanaka. But mweya wekuti munhu haadi kugamuchira zviripo. Also sometimes zviripo hazvisi right. Hazvino kuti unozvifarira but ndo zviripo. Ndakaona type yevasikana uriko mazuva ano. Ukapfimba musikana soka maybe kana kugeto grenora kana kuwadzana uri pepi chinogara kupi. Matona nemo mugeto dzimukwaito zando muno muraini. Vanokudza kuti akumba kubroadway kwandiri kwateto grenora. Unatona kuti haadi kumaraini kwake grenora hakudi. Vanenge ndo kwatete but kumba chake kubroadway. Inyaya yekuti avagone kungogamuchira kuti ndo status iripo ende kunotoraramika ikoko ende kunobviwa kana zvinhu zvanakawo zvaita mushe uchiendawo kwaunoshuwira kuri nani. Saka challenge iripo ndeyekuti vanhu havadi kuaccepta, havadi kubvuma but kukundikana. Izvi rokutoti kukundikana chakaita kuti rivepo. Kukundikana kuriko reality. And pamwe pacho mu life, pamwe pacho unonzi uri failure, uri dofo, uri munhu asingagone, mazwi anorwadza. But chokwadi chiripo ndechekuti watokundwa ende watokundikana. But neimwe nguva pamwe pacho unogona kunzi uri failure, usiri failure, uri munhu akundwa nemunhu anogona zvakanyanya kudarika magonero ako. Zvafanira timu yangu Dimbare inogona. Kukundwa zvinoti hatigonayo. Aileta! Tinozvigamuchira sima Dimbare. Aiwa. Tarowa zvedu but titori team titori simbi. Why? Nokuti pamwe pacho unoona kunzi dofo kana failure nokuti wakundwa kwete kuti wakundikana. A better team win that day. But azvinoti vakunda team isingagone. Vakunda team inogona yatadza kugona musi iyoyo. Saka papa kuclassify au failure panda kunyatsonzwisa engo yako kuti ndiri dofo zveshuwa ere kuti ndangokundwawo but ndinotogonawo zvandogona ine ndine zvandinoziva. So accepting kungobvuma kuti ndio reality akomana izvi ndo zviripo izvi. Why? Nekuda kwokuti kubvuma isign yewisdom. Kubvuma kugona kuziva kuti ndinogona kubatsirika nevanhu vane chokwadi vari kuziva reality iripo. Zvinhu zvakawanda zvakuwadza vanhu mulife zvinhu zvakafekwa vanhu vakundikana. I remember tiri vafana vadiki tati tikaenda holiday kwambuya vangu vaiuraya huku. Samwana mudiki unoita mentality kuti pana panodyiwa huku ende pana pari bhuwa kumba kwedu akuite. Obva watochemera kuti ndosara kuno hatichidzokera kumba. After 2 days ndo vanonyatsona kuti kudeni kwedu kuri right. Huku yanga iri vaenzi. So there are times kuti kana mabhebi chai mustreet vari kubhirifiswa nehuku yevaenzi. Because pesi pa first date mukomana unosacrifice kuda mari.
kwete kuti ane mari shoma iyoyo inoita zhinji pa 1 day kana pa 2 days but in real life unotozoona kuti haatsana hapana kwatiri kuenda nenyaya yekuti zvinhu zvakawanda mulife zvinofekwa zvinhu zvakawanda vanhu vanoita zvokumanikidzana zvekungofeka so nekuti vanoramba kunzi wadona kune vanhu vari kupera kamulife vangava padhuze nekupera vakakangisipa kunzi nevanhu wapera saka vanhu havadi kunzi wapera mani munhu anoda kurira munhu anoda kubvira saka iyoyo kuti hausati wapera but vanhu vari kutokuti wapera unopedzisa mari shoma yasara kuprova point yekuti handisati ndapera kuti at the end unozvipedzisa because wega uri kuramba because kupera kuriko munhu anopera zvinhu zvinopera chinhu chinopera but zvinogona kutangidzwa futi patsva so failure pachayo inogona kukupa futi opportunity to learn. Why? Because pane zvaunodzidza in hard times zvausingagone kudzidza in good times, especially in terms yemafriends. Mafriends chaiyo anokuda anoprovika kwete nekuti zvinhu zviri right. They stand with you even in hard times. But kana zvinhu zviri right, sometimes unosanganiswa nevanhu vari fake vasiri real but vane mahidden agenda avakainga muupenyu hwako. So failure is an opportunity inoexpose vanhu vasiri real mulife mako. Saka pese paunokundikana nekudona, sometimes God wants to open your eyes kuti these people havana kuuya mulife mako nekuda kwokuti vanokuda but vakauya nekuda kwokuti they want to benefit pachinhu ichi neichi chawaachievha muupenyu. Saka paunoita kune kumwe kafailure nekamwe kakudona kari artificial kakatorongwa naMwari kuti ugone kuva nemeso emweya anogona kuona, because when things are tough, when things are hard, anomira newe ndiye wako manje. Zvafanana maissues emarriage. Pane munhu anonyatsokuda unondoziva kuti uyu anondida uyu ndo madhamu wangu vekuti kana mari iri shoma munowirirana but kune timbi rinokudza kuti aiwa aba munitsvagai mari aiwa atidaro tinachishike unozoona kuti pana kagemu kekuitisana nenyaya yekuda kwokuti pane zvatakafeka zvasina kubudirana pachena. So failure inokupa opportunity yekuti ugone kuona the real people in your life. So failure ine lessons ainawo kukundikana kudona kuwira pasi kune lessons akuinako aunogona kudzidza bedzi munguva yekukundikana asingaoneke when things are right. So imwe advantage iyo yekuti mutime iyoyo it's time to learn. Ukatsika goko rebanana ukadona, next time ukaona pamberi pako pane goko rebanana akuchadona futi because pawakadona wakabva waziva kuti goko rebanana rinotsvedza rinodonedza. So kudona kwekutanga opportunity yekuti urambe wakamira mangwana nokuti zvinokudonedza paunodona unozviona. I know kuti ukadona pane pain yaunoexperience but besides pain take time to learn. Inside pain chidzidza kuti chandipa marwadzi achii pandatsika ndepapi. So failure inokupa mukana wekudzidza wekuziva kuti izvi hazviitwe izvi zvinodai and there is a time yekuti kugona kumanaja failure kana kuti nepain kukundikana nekukundwa kunouya pakuti unofanira hunge une a mind yekuti hongu ndakundikana, hongu ndakundwa, hongu ndadona, ndawira pasi, but I must just remain a good person in the society. Tine vanhu vanoita bitter because akapera. Tine vanhu vari bitter because zvaka zvisi kufamba, zvavamwe zviri kufamba. Anocreate ka mindset kekuti airarama mu competition. Zvekuti iye akawira pasi akadona zvinhu zvake zvikasafamba zvakanaka, anoita hasha. Tine vanhu vane mamudzi vane hasha zvichida kana kubasa nenyaya yekuti pane zviringonetsa muupenyu hwake. Vari kufeila kumanaja kukundikana, vari kufeila kumanaja kudona, vari kufeila kumanaja situation yavainayo. There is no point yekuti uve bitter nekuti zvinhu hazvisi kufamba. Why? Because bitterness inoisa a blockage pazvimwe zvinhu zvinofanira kunge zvichiflowa mulife mako. Kurwadziwa kuriko but kana warwadziwa remain munhu angori good in society despite kuti wadona, despite kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. So time yefailure itime yekuti inotoda management ability kugona kuzvimanaja kuti hongu ndadona zvinhu hazvisi kufamba zvinhasi kuita but I remain a good person in the society. Tine nguva yekuti ukazviona kubhora kune maplayers ekuti timu ikangorova 2-0 so bhora rakutonopera panochikorohwa vanhu makumbo panokuwadzwa vanhu yeti zvinoita kuti mukundwe but just be a good person. Yeah. Oh, they say the next 30 seconds, okay? All of it? Do they really offer all this? Yep, let's give it a go. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All 380 games, all in HD. Available in all the languages you want, on all the devices you enjoy. And choose the package you want and afford. From $13 US. T's and C's apply. The Premier League, all on DSTV. Capital 104 FM.
Welcome back. It is a Recovery Monday morning motivation with Evangelist Try-Momo Paringa. We're talking about a failure, and we need to understand much about it, learn about it, accept it, and then handle it. Right. Issue manager, uri mutime ye failure. Sometimes I blame my names anotaurwa musociety kana munhu akundikana kana kuti munhu awira pasi. Kana kuti zvinhu zvaitwa nemunhu hazvina kubuda zvakanaka. Kune mazita kuti kachirungu ndokarespecta mbichana. Because karungu kanonzvenga kutuka. Mamwe mazwi eshona ari very strong, ari very tough. Munhu akangomitiswa so zita rekungoti chimvana off layer. Mazita anorwadza anobohwa zvekuti munhu anosvika paextend yekuti anonosiya mwana kumusha. Oita baby town. Yeah, because haadi kungonzi off layer. Anosiya mwana kumusha ta baby town. Because haadi kunzi off layer izita rinorwadza rinobohwa. Zvinoitika kuti munhu unopiwa pamiri wodivorce kana murume anofa but yongonzi off layer mvana. Osachirungu chokuti single mother unotanga mheno kamunhu ka but ndomvana wacho but uneka respect bichana. So sometimes I blame mazita iwayo, my names iwayo. Munhu anorwara murwere chigulani. Unopedzera kuti handiri right vana kuti miriri sei kuti handiri bo baba heavy baba yeti uri kurwara but inyaya yekuti kune mazita anokutsondora anokurwadza chigulani murwere kuzodini unonzane health challenge unoita ngeya none zvinhu zvakangorongeka so sometimes kune mazwi ari very strong ekuti vanhu vatadze kumanager nyaya yefailure, nyaya yekukundikana, nyaya yekurwadziwa. Why? Because society yedu ine mashoko anorema anorwadza ekuti munhu haadi kunzi dofo baba even asina chaanoziva kana why asina kunzi chaanogona mulife but kunzi dofo kunobohwa. Yeah, mazwi ari very strong ekuti society yedu ikagona kushanda nemamwe mazwi inoita kuti vanhu vagone kumanager failure, vanhu vagone kuziva kuti inguva yekuti hazvisi kufamba zvakanaka, zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kureba but ndo zviripo. So there are times yekuti chimwe futi chinoteta kuti munhu atadze kunyatsomaneja mutime yefailure is surrounded by yes men, by people who just clap hands for you even when you are wrong. Maybe you are a top guy in a society but une chawaita wakundikana pane kuda kwekuti vanhu vagara vachingokuti dhara uri munhu anongosimudzirwa anongobhigwa. So there are times yekuti kachiremerera kwawakapiwa kana kukuvadzisa kana waita chinhu chiri wrong unopedzisira wakundikana mulife but unotadza kuzviona. Why? Because une chiremerero, une kastatus kawakapiwa. Zvafanira kuti mukuimba imomo munhu anoona kuimba hiti risiri kunyatsoita hiti chairi but unongoitira hiti kuti nokuti itimu rako. So there are times yekuti unenge usina zvauri kugona but une vanhu vanoita cheer you up. Unene group leader wa group 5 unongotori gara but uri mukuru wezvekukundikana. Uri pati draft uri pachi area chevanhu vanokundikana but don't boss it up. So unofudza kuwashasha. Why? Because uri kubig band wogara ipapo. So in life pane pamwe pekuti ita research yakakwana because when you are surrounded by yes men, by people who just clap hands for you, you end up uri a failure. Nekuda kwekuti pese paunokundikana havakuudze. Ita vanhu vanokuudza because munhu anokudza chokwadi. Munhu asingakude anooneka nekufarira zvinhu zvisirizvo. There are times yekuti usina kunyatsopukuta kumesa zvakanaka une mbou kana kuti une madziva so but nekuda kuti timu rako rinokubhiga pane pamwe kuti vanhu havakuudze. Because anonzwa kunge vakudzikisira nekuti yet you need such people in life. Une vanhu vanofanira kukunongedzera kuti apa mudhara mabhaiza izvi hazvibude hazvireva kuti hausisiri mudhara uri mudhara abhaiza. Saka challenge iripo manje ndekuti you are surrounded by people vasingagoni kukudza reality life. Why? Nekuda kwekuti havadi kushandisa mazwi kuti apa mudhara makundikana. So you need right people in life kuti ugone kubuda mufailure, kuti ubude musituation dzinorema dzausingagone. You need people pese pauri kutadza iva munhu anoudzika. Challenge yevanhu vari top in society vapa level yekuti havaudzike chinhu. Osa munhu wese is subject to error, munhu wese ane paanokundikana, munhu wese ane chaanokundikana. Bible rine a clear picture. John 21 verse 5. Jesu auya kuvadzidzi vake ava vachiraura akasvika vasina kubata uyu. Akavabvunza ari Mwari anoziva kuti havana kubata but akavabvunza mabata here vakati hatina. Jesu nobva ati kandai neti renyu ku right side, which means Jesu ari kutoziva kuti neti riri ku wrong side saka musiri kubata. But sei achibvunza kuti mabata here ari kuda kushanda nemunhu anotaura chokwadi, ari kuda kushanda nemunhu kuti panapa hapana chiri kufamba, hapana zvatiri kuita, hapana chatichabuda. So at times there are people in life wekuti zvinhu hazvisi kufamba but anongoedza kungofeka so. Why? Because haagone kuziva kuti izwi rinoti kukundikana, kukundwa, kudonha, kuwira pasi riri kwende zvinoitika kumunhu wese. Unodonha, unowira pasi kuti chinhu chese you are so excellent in it
you need people who speak into your life. Vanokumotivate, vanokudza zviri positive, vanokuonesa chiri wrong muupenyu hwako. So time nguva zhinji ndeyekuti kukundikana, nokuti ukauya kunge kuchechi ndokune nyaya hombe. Mufundisi anokumatira zvinhu zviregera kufamba. Ipapa unenge uchiblame uchiudzwa dzimwe nyaya, so because unokudai. But there are times yekuti you pray for a thing and chinhu icho chachiitika. Unonamata chinhu chiregera kuitika. Hazvirevi kuti Mwari haanzwe, hazvirevi kuti munamato wako hauna kusvika, but dzimwe nguva Mwari vane zvimwe zvikonzero zviri better than kukupa the answer iri positive yauri kuda at that time. Amen. Saka there are times yekuti tinenge tichingonyeperana sokuti aiwa hausi serious, hausi kunamata. Munhu anonamata Bible ratoti a righteous man will fall 7 times and rise again. So imwe sign yekuti uri righteous is falling. Come on. Is falling. Amen. So falling hairambike iriko. Yes. But mukudonha kwako now chingoziva identity kuti I'm a righteous man. Don't get bitter. Usave against vanhu because kundadonha sei vanhu ndovazonera. Zviriko kuti vanhu vanokukanya udonha. Zviriko kuti iwa hauna kukanyiwa but wangodonha wega nokuti une zvawakanya kuita. But kwese kudonha. So in all levels don't blame anyone. Usapa vanhu mhosva. Ingava nemind yekuti Mwari ndadonha ndawira pasi but raise me up. Challenge iripo ndeyekungotadza kungobvuma kuti aiwa ndadonha. Why? Because a big figure in society, especially with church, a prophet can make things worse. Kuti zvisafambiswa. Prophet Jonah ari mboti. Apinda mboti iye atumwa naMwari kuenda kuNineveh, apinda bhoti rekuTashishi. Vanhu vakaita loss, vakaluza property, vakadi. Angani problem mboti umu, havasi vanhu vari kuenda kuTashishi. Vanobvira vatumwa kuNineveh, vari correct. But inyaya kuti vatakura muprofita ari kuita zviri wrong. So there are times you are a prophet and you are wrong, then people are suffering. Why? Because uri kutadza kubvuma reality yekuti ndiri papa but apa ndamixa. Ndiri papa but apa ndakanya. So there are levels in life yekuti kukundikana kwako kunopedzisira kwarwadza vanhu kudarika iwewe. Nokuda kwekuti vanhu vakaita loss, vanhu vaifamba naJona. Kwete Jonah. Jonah akatozoenda akamedzwa newe vakaenda kwaari kuenda. But kune timu rakaenda kuTashishi risina property. Risina zvinhu. Why? Because vakatakura prophets vari wrong. Vari kuita zvisiri izvo. Saka nyaya irimo mulife ndeyekuti times yekudai Mwari atibatsira, especially kuchurch, kuti you are a father, you are a prophet, you are a pastor, you are an evangelist, people they look up to you. But vanhu ngavasiye a room yekuti uri munhu. Iwe chisiya a room yekuti vanhu vagona kukukorekta. Because kukundikana kuriko. Kutadza zvinhu kuriko. I love this example. Pane murungu akangotsvaka makudo ndokubva atanga kushanda nawo pamunda, ndokubva apromota 1 akarita 4 men. Saka rimwe day akabva atuma anga atora makudo 5. Saka akapromota 1. Saka munda waishanda 4, one regara muoffice naye. Saka one day akarituma kuti ina nondoengera makudo angu kumunda. Rikaenda ndokubva ranoverenga rikati makudo enyu i4. Murungu akati aiwa makudo angu i5. Iro ranga kutodhibha kuti igudu. Because iri muoffice. Saka there are times kuti unokangana kuti munhu because uri prophet. Unotozvitanganwa. Unenge utofunga kuti you are gifted, you are in that realm, but you are a man of God. You are not the God of men. You are a man. Saka una madhamuka. Uri munhu pane time yemunhu. Une zvemunhu zvaunoita. So there are times yekuti malevels ane vanhu kana vadonha, they fake a lot of things kuda kuhaidha kuti ndadonha, kuhaidha kuti ndakundikana. Yet kukundikana kuriko. Pane zvinotoramba uri munhu waMwari. Pane zvinoramba uri mwana wangu. Kwete nokuti Mwari havana kutendeka. Kwete nokuti hauna mata usi serious, because Mwari vanoziva ramangwana, munhu anofunga ramangwana. So Mwari vanokupindura mukuziva kwavo, kwete mukufunga kwako. Why? Nokuti mukuziva kwako vanoziva chaunofanirwa kuti uwane panguva. So nokuti pane nguva dzatinonamatira zvinhu zvisiri izvo, but zvatinoona sekunge ndizvo panguva nemafungiro edu kuti ndoda chinhu ichi. Zvekuti after a long run unenge uchatotenda Mwari kuti Mwari makaita henyu kusandipindura paenda inyura. Because chandakanamatira dai Mwari vakachibvuma endiri pama 1. Because pane musikana wandaitonamata kuti Mwari unoda kumuroora uyu ndamuda ishe. Ndobva ndanzvengeswa musikana iye. Ndikasangana naye after 2 years. Ndikaona zvaanga ari ndikati ishe makatendeka. Andakuvara timu ariite. Ndazomuna ari pane imwe area. Ndo zvaari munhu. Why? Because inyaya yekuti takangoudzwa kuti when you pray, God will answer you a positive answer. Kunyarara kwaMwari imhinduro yakakunakira panguva yausingazii chaiyo. Amen. Kunyarara kwaMwari pane kumwe kukundwa kwakatonaka. Jesu achida kuberekwa kuBethlehema, zvanzi vakashayiwa room yekuberekera mwana. There was no room for them. Kusvika vaenda into a manger. Zvoreva kuti pakazouya Herodhi achiuraya vana vese vaberekwa, aiuraya vana muzvipatara nokuti ndokunoberekerwa vana. Chakachengetedza Jesu akaberekerwa kunoberekera mhuka, akaenda kusiri kwevanhu. So there are times yekuti your resistance
is a way out of danger. Come on, man. Kuvengwa kwako kwakakunakira kuti ubude muzvinhu zvisina basa. But inyaya yekuti iwewe wakangojaja kuti kuvengwa ifailure. Ndofana kunge vanhu vanondida, vanhu vanondifarira. Pane kukundikana inotova promotion muupenyu hwemunhu. Nokuti ukabudirira muchinhu ichocho chinokuendesa kwaunotozoregreta mulife. So pane kumwe kubudirira spiritually kutori negative muupenyu hwako. Nekuda kwekuti hauzizivi ndikabudirira panyini ndinoguma ndakuti. So pane nguva yekuti ufailure ukaugamuchira ukaziva kuti Mwari vaneni mukukundika. Joseph was in prison, which means destiny yake nedream yake yanga yatokundikana. Anoita sei mambo, but God orchestrated a way yekuti vanhu vaakanopika nawo mujeri pakava ne1 akanotaura zita rake to the king. So there are times yekuti munzvimbo yauri kutonzi banditi, you are on your way to the throne. Munzvimbo yauri kunzi useless, you are on your way to a good things. So life inozviita, but challenge yataita ndeyekutadza kugamuchira kuti ndadona zvaramba ndakundikana. Why? Because ukatarisa unotenga una mati, unotenga usi serious, unotenga usi muna ani focus ne life kuti zvaramba ndadona ko zoita se ndatsa kuita zvibata zvina kubuda zvazodai. So vanobva because society inojaja, society nezvainotaura. Society ene chimwe chinhu chaunofanira kuhendla kana wadona, kuhendla mazwi evanhu aunonyatsopatsanura kuti ava vari kutaura zviripo, ava vari kuzvitaura nokuti vanondivenga. Uregere kupinda mumaproblems akawanda. Stenyaya dzatotaura tiri kubhora kudimbaro, totaura kufacebook, timu yangu iri kuwina, ndakatoinamatira timu yarowa. Vanhu ndokubva auya zvikanzi haunamati uri fake, wakazodii, vanhu vanotaura zvakawanda. Why? Society iregere itaure ndozvairi. Wakundikana zvaramba, but hazvireve kuti you are a failure. Zvinogona kuti wakundwa, but you are still a champion. Come on. There is a message that actually you again on our WhatsApp platform says, how do you identify failure yako and good failure, which is good for me? All right, you need to have a relationship with God. Mwari chavakanakira vanozvideredza kusvika palevel yekuti unogona kuvanzwa even usiri prophet. Mwari chavakanakira vanounderstanda your angle yekugona kuvanzwa. Tine vanhu vanoona Mwari neimwe nzira yekuti Mwari anoita zvakati, anoshamisa, anozvidii. There are times yekuti Mwari vanova humble enough to come to a level yekuti vanotaura newe through your friend, your colleague at work. Unonzwa mataurire munhu yekutaura ake, but hawanzi taura kudai so every day. This is God speaking into my life. So zvinoita kuti mumwe wako anokuencourage kuti zvaitika wangu, no problem, you rise. Ongoti pamwe ndiye ari kutaura. Gamba, God is speaking to you, don't worry, kafailure kawaona kari temporal. There is a better thing coming your way. So zvinoita kuti umwe ufailure is strategy yekuti uregere kuenda panokukuwadzisa. Nokuti imwe success iri a trap yekuti ironge imwe done for iri serious. Amen. Yeah, saka ufailure uripo unoda kugamuchirwa. So unodonedzwa sometimes osimunzwa. Yes, zvinoita. Because pane pamwe kuti Mwari vanokunzvengesa nekuita sekunge wakundikana. Unovengwa zvekuti haufanirwi kuenda kuri kuenda vanhu. Unozwa kuti kwawakaenda kwacho kwakusinamira zvakanaka. So there are times yekuti Mwari unoshanda nezvinhu izvozvo. Because Bible rangu rinoti all things work out together for good. Those that love the Lord. Panoti panongoreva kuti zvese. Mufailure imomo, Joseph achisungwa achienda kujeni, Mwari otozva kuti program yedu yokuenda pathrone ichiri on. Why? Because that's the only channel yokuenda nayo ikoko. Azvibuda. Saka paakatosungwa achinyeperwa nyaya yerepi namai Potifa, vanhu vakatoti makaona kamufana aka kana kurongeka kanyeperwa kanogona kushanda, but kada vakadzi hysteric. Kune zvimwe zviri beyond your control. Zvekuti wakaitwa dofo kwete nokuti dofo. But kune vakakumaka zvekuti vakangobisa pakona. Yes. But there are things in life yekuti iwe uramba uchingoziva kuti zvinoitika, but kusimuka kuriko, kudona kuriko, kusimuka kuriko. A righteous man will fall, but he will rise. So pakudona chingoziva kuti the rising part iriko. Saka chese chinokudonedza achisinyaya, but kana wadona unofunge unoite. Izvozvo ndo zvinodiwa kuti iva nemind zvaaccepta. Wadona unoita sei? Unofungei unoite. Bozi mumwe anofunga kana kuzviuraya chaiko, kana ndadzingwa basa, ndabroka, ndine zvikwereti ndazodii, kudona ikoko. But society yedu, that's why I always say kuti dai vanhu vari kumusoro, some they are good, vanonyora mabhuku kuti vakabva kupi wakazodii wakadii. Because you say this thing ndakachata. Saka kuchechi kwandaiparidza nezuro ndakapa an example ndikati mufungeka Mwari unotisumudza ini ndakatotizirwawo
Boss kune munhu wakataka kuona une ring unoti dzakarongeka pastor wakachata. Takatozochata. Pachakaitika bekutanga madam wakatotizira vakaanese ngori kuenda kuma extra lesson. Atoanese kuenda extra lesson. Bana matoenda kumurume. But time inokwana kuti makadona kudaro muri wana kutizisana. Nyasha dzinoedza kuti muchata. Come on man, come on. So society yedu manje haina ma role models anobuda pache na uto mwangu ndaitodhakwa ndaitotambawo mazheta ari kutamba but Mwari akatiwanira nyasha. Why boss munhu akadona akaenda kumazheti iko kunoti hapasisina tina kwatinoenda chechi haimbondida vanhu handigamuchire musociety ndiri kuside yeti pastor ari kutoparidza aita kudarika izvozvo ari kuita taitorwa dhobhu racho torwa zvakaipa tiri ikoko but inyaya yekuti society yedu haina vanhu vanovaudza kuti kana wadonha kunomukika kunosimukika. Yes. Just quickly on this one. Answer, how do you pick yourself up after accepting failure? And there are times that kana wazvitadza wega you need friends. Kana my friends because the surrounding yako inobatsira futi. Because pamwe pacho hausimuke unosimudzwa. But language yaunotaura wakarara. Tine vanhu vari bitter vari very stubborn munhamo. Bekuti habatsiriki unongone shunguso. But munhu ane rafu baba iye achitambudzika. Zvekuti unyange une boss pamwe pacho hausimuke kana wadona unosimudzwa. Saka kuti vanhu vakusimudze be a good person munhamo. Be a good person mukudona. Mark chapter 2 kune murume anga ari paralyzed. Chakaita kuti anosvitswa pana Jesu akatakurwa nevarume 4. Kureva kuti he was a good guy although he was paralyzed. Bozo kuona varume 4 vasiya kuita zvinhu zvavo. Vakufunga kutakura iwewe unotakurika. Bozo kune vanhu vasingatakuriki. Kune munhu kutoti anotambudzika anogara pamba patsano but anotovhara tsano wacho change kana tumwa. Kunyange unoti akomana hapasi padheni pavo ndekwasistreni but hey tsano wabatsirika. If you can rewind on this one, Hanzi, please remember kuti evangelist Ratipo vese ravataura from the book of Proverbs rinotaura about the righteous man. Oh, the righteous man falleth 7 times. It's Proverbs 24 verse 16. Wakarurama unowa kanomwe but unosimuka zvakare. So kudona kuriko. Bible rikuto accepta kuti muno kururama kwaeso pane panombodona munhu. Pane pazvinoramba. Why? Because zvine zvikonzero zvakasiyana siyana. Zvimwe zviri good for your side. Zvimwe zviri bad zvaunofanira kutora lesson kuti asake azviitwe izvi rega ndisimuke ndiite izvi. Saka danger ingoripo ndeyekuti when you are big figure in the society paunodona hauzvioni kuti wadona. Yeah, because vakakusaraunda vacho vanenge zvingokukhuza mdara achitodona mdara unotozirealize wanyatsodona pasina kusumuka akomana wakandikuwadza ungasingandiudze chokwadi. Saka reality yo mulife iripo accept gamuchira kuti akomana apa ndadona apa zvaramba kwete kuti timu ikajiwa mungobrema refugee refugee wacho zvazodii let's svika palevel yekuti aiwa amana tazama but zvaramba. Let's work on the next game. Kwete ngoti mulaka nokuti paunobrema refugee uri kupa maplayers ako emindset kuti tiri kugona. Tabatirwa kuti correcta pama players. Correcta komana kana referee achinzi atibatirira but si wacho atinogoisa. Because kana maro 1-0 nokuti referee akudzvanyirirai. Isign yekuti mimo even ndasina kudzvanyira amnogoisa. Thank you so much. All right. Yeah, thank you. They would have wanted to keep on and keeping on, but we'll do that again next week right here on Capital. We appreciate Evangelist Trimon Paringa. It's all about failure, accept it, handle it, and then learn out of it. So advantage yatinayo isusa murupedzerwa mari dzeiti. Thank you so much. Nice one.